Ndinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Mufundisi Fortunate. Pane zvandinoda kuti tigoverane mukunamata kwatiri kuita panguva ino gore rakunopera kudai. Ndinotenda Mwari neupenyu hwenyu uye ndinotendawo Mwari neupenyu hwangu. Pane zvandinoda kuti tigoverane. Ngatinamatei. Mwari Baba tinokupai mbiri nenyasha dzenyu dzinoshamisa. Tinomutendai norudo rwenyu rwamakaratidza pagomo reKalvari nokutumira Mwanakomana wenyu mumwe wega, Kristu Jesu, kuti azotifira, atakure mhaka dzedu, kuti isu tigova vakaregererwa pamberi penyu. Maita henyu Mwari, maita nomukana wakadai. Muzita raJesu tinonamata nokutenda. Amen. Ndinotenda Mwari neshoko ravo rinotidzidzisa kuti titye Mwari mune zvese zvatinosangana nazvo. Munguva ino, mwaka uno, Mwari ini vanga vachindidaidza kuti izvo ndinoda kuti muuye pamberi pangu mukukumbira ruregerero. Mukumbire ruregerero makamirira mhuri dzenyu nokuti zviri kuuya panyika zvakanyanya kurema zvokuti kana vamwe venyu ndikadzoka hamukwanisi kuenda neni kunyangwe muchinzi maKristu nokuti muri vavengi vangu rudzi rwamakabarwa dzimba dzamakabva idzimba dzakatangwa nevakuru vakaenda kare vakamukira zita raMwari nenzira dzakawanda. Saka naizvozvo Mwari vanoda kuti isu vapenyu tiripo iko zvino tive vanhu vanozvininipisa pamberi pavo, tinamate, titsvage chiso chavo, kuti tijekerwe nekwatinoenda, kuti tizive kuti torarama sei munguva yakadai. Ndine zvinhu zvandati ndasangana nazvo zvine chekuita neZimbabwe Nokuti mukunamata Mwari vari kuti ndiri kudzoka kuzonyaradza Zimbabwe. Ndiri kuinyaradza somwenga, mwenga wangu. Jesu anouya sechikomba chiri kuuya kumwenga kuzopinda musvitsa naye. Hanzi nokuti renje ramakore 40 rapfuura. Iko zvino yava nguva yokuti tipinde muchipikirwa uye kuti tibate zvatakavimbiswawo naMwari senyika, sorudzi. Asi zvinhu izvi zvinoitwa sokuda kwaMwari, kwete sokuda kwevanhu. Ndopanozosiyana kuti kana vanhu naMwari, kuti kana tapiwa shoko rakadai, tinorigamuchira sei? Nokuti tikarigamuchira zvichienderana nemafungiro edu, tinogona kupokana nenguva yokushanya kwaMwari munyika. Sei ndichidaro? Ndakaratidzwa zviroto uye nokungonzwa izwi raMwari mukunamata kwandinoita nokuti ndiri intercessor hangu. Zvakaitika ndezvokuti svondo rapfuura iri ndainge ndainge ndichitowacha mbatya dzangu ndichipinda mumba ndokubva ndanzwa izwi richidaidza richidaidza nedesperation asi zita raidaidzwa ndinoriziva ndakangonzwa kunzi Songezo Chavangu Songezo Chavangu Iniwo nokuda kwokuti mafambiro andinoita naMwari ndakanzwisisa kuti pane desperate call pamusoro pezita iri. Asi handisi munhu anonyanyotevera zvematongerwo enyika, ah, ndinoverenga zvangu zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka ipapo ndaisanzwisisa ndikati, ah, Mwari munoda kuti ndizive zvinorehwa nezita iri here? Ndobva ndaramba rinzwa richidaidzwa ndikaona kuti ah, panenge pane nyaya. Hazvina kunditorera nguva ndikati idza ndimboenda online ndinoona kuti izvo izita here kana kuti chii ndopandaziva kuti aiwa zvinhu zvinenge zvisina kumirira mushe Songezo wacho Songezo Shavangu. Saka zvinorevei kana isu maintercessor tinonamata tichiudzwa zvinhu zvakadaro pamusoro pemunhu wausingazivi? Nyaya yacho ndeyekuti denga riri kutaura kuti murume uyu dai aine dambudziko raasangana naro haafaniri kufa, haisi nguva yake yokufa. Saka naizvozvo vanonamata vatsvene vanomira pamukaha vanomirira Zimbabwe vanofanira kunamata kuti Songezo Tshabangu utano hwake hudzoredzerwe naMwari vamuitire nyasha. Handina kuti muKristu, ndangoti Mwari vanoda kuti ararame asafa. Nokuti Mwari ndovanoziva urongwa hwavo. Nokuti kune vanhu vokuti nyangwe tichipokana navo, kana tikavauraya nguva yavo isina kukwana, ropa ravo rinopupura pamberi paMwari nokuti rinodzorera shure budiriro nepunduko yanga yaitika munyika. Saka tochenjerera izvozvo nokuti Mwari ndiMwari wemunhu wese. Ndinoona kazhinji vaKristu vanoita dambudziko rokuti ah, anogodaro handi haasi muKristu, hazvina nebasa rese, mapoliticians ava ndoupenyu hwavo. Ko munhu asati ava politician munhu waMwari ka? Handina kuti mwana waMwari, ndati munhu waMwari. Nokuti tinonzwa muna John wokutanga kuti Kristu chiedza chinopenyera munhu wose wanouya panyika. Chiedza ichocho ndoupenyu hwedu. Saka naizvozvo kana munhu ari mupenyu, chiedza chaMwari chiri kumupenyera. Zvakangomirira kuti nguva yakafanira achapa upenyu hwake kuna Mwari. Kana akarambawo, anozosangana nehasha dzaMwari. Asi hazvisi zvedu zvekujaja, isu chedu ndechokunamata. Ndozvandakanzwa pamusoro paSongezo Tshabangu. Handitombozivi kuti nyaya yacho dzacho dzakanyatsomira dzakamira sei, asi ngatimunamatirei murume uyu. Haisi nguva yake yokufa uye Mwari havadi kuti afe. Zvinoreva kuti kana akafa, ropa rake richanokonzera kumwe kutongwa kweimwe nzvimbo yemuZimbabwe inodzorera ruzhinji rwese kumashure. Ndopekutanga. Pechipiri, ndati zvaSongezo ndakanzwa izwi richidaidzira. Ndinowanzozviitwa hangu kana iri nyaya nyaya yokunamata. Ndinofunga ndakambosangana futi nenyaya yeanga ari mwana worimwe gurukota rezvematongerwo, nokuti dzimwe dzenguva hatinzwisisi rudo rwaMwari. Tinofunga kuti tikatadza kunzwisisana nevanhu naMwari haavanzwisisi. Handicho chokwadi. Kana tikavenga vanhu nokuda kwepolitics, naMwari anotovavengawo. Aiwa, pamwe anotovenga isu vacho vanofunga kuti tiri right. Saka tofanirwa kuchenjerera nyaya iyoyo. Ndoranga makore mashoma apfuura ati wandeiko zvino, pane mwana ainzi Zanele anga ari kuSouth Africa akazongofa mafiro anga asina kunaka wekuZimbabwe. Mweya Mutsvene vakati Zanele kuSouth Africa, Zanele kuSouth Africa. Ndikati ko Zanele ndiani munonzi Zanele ari kuSouth Africa? Saka zvinoitika ndezvekuti kana tikava vanhu vekuti kana tanzwa izwi raMwari tinoti inyaya yeko ini handitombomuzivi hanei neni. Mwari havatarisi intercessor somunhu asinei nechokuita nezveupenyu hwevanhu. Vanomutarisa somuranda akamirira kuti ndiri pano nditumei Tenzi kwamunoda. Voshandisa muviri wake kunamatira munhu, pamwe kuti adzikinurwe, pamwe kuti awanirwe nyasha, kuti nyangwe achifa awane nyasha dzokupinda kudenga. Ndirwo rudo rwaMwari. Saka hope dzandakaita svondo rino, mazuva mashoma shoma apfuura, ndakaratidzwa rimwe gurukota reZimbabwe rezvematongerwo enyika, minista, achiuya achikanda tsapo yainge tsapo yemari. Akangouya panzvimbo panenge patownship kuma high density suburb kwedu, akangokanda ndokubva atiza. Akamhanya achitiza angosiya akanda chibhegi chemari chiya, chitsapo chemari chiya. Saka ini ndakafunga kuti munhu akuri pamwe ari kumhanya ari kuenda kuchimbuzi. Ndotoona kwakaenda mbwa ndokwakaenda tsuro, atotiza haana kudzoka. Saka kuti ndibate tsapo iyi ndakati aiwa, regai timire kuti tione kuti zvinoita sei. Ndakatarisa kudaro. Kwakasumuka mukadzi wakabuda mune chimwe chitoro ipapo, akamhanya akanhonga tsapo iya, akasvetuka akaenda kunopinda mumotikari. Ndikamuti, aiwa ka, haungabati tsapo iyo, haungaitori. Achibva haana kumbondipindura, akabva apinda mumotikari. Ndikati, ah, zvakanaka, ndakutora mapicture tigova evidence. Ndopandakaona chishamiso. Pandakati nditore muhope umu, pandakati nditore picture yemotikari iya, kamera rangu ndobva ratanga kuita mashimas, madzengerere. Zviya zvakaita zvainge zvichiita black and white TV kana isina reception kare zviya kune vakambodziita. Ndozvandakatanga kuona. Saka handina kukwanisa kutora mufananidzo. Ndobva ndati, ah, saka chii? Ndobva ndanzwa vanhu vachitaura zvikunzi, ah, iye munhu aita zvokuti zvokudii namaChina, namaChina, namaChina. Saka ndo nhaurwa dzaitevera nyaya dzacho idzodzo. Asi ava vatoenda nemotikari, mukadzi uyu atoenda nemotikari netsapo iya. Uyawo aenda minista. Saka ndakamuka ndikati, nhai Mwari, chii? Ndikaona kuti kana tikasachenjera pakunamata, pano mweya unoda kuzungunusa mukambo wezvemari nemabhizinesi muZimbabwe, kana upfumi chaihwo hweZimbabwe, zvokuti tinorasikirwa. Zvinotoda kuti tinamate, nokuti kana munhu achitiza chigaro zvinorevei? Kana munhu achisiya akanda macredentials ake pamukambo panze pane vanhu, zvinore vanhu jekerere vakatarisa, zvinoreva kusagadzikana kwezvinhu munyika. Uye wakatora mari akatiza uyu, handifungi kuti munhu pachake, but pane mweya iri kuda kurwisa shanduko iri kuuya muZimbabwe nokunobata zveupfumi nokunzvengesa. Munoziva kuti kana chinhu changa chakarongwa kuti chifambe neimwe nzira, chikatsveyamiswa, hachibudisi maresults iwayo. Saka kana Mwari vakativimbisa kuti ndaakuuya kuzonyaradza Zimbabwe, hatizivi kuti Mwari vanonyaradza Zimbabwe yacho sei. Saka ngatiregei kubata nyaya mumaoko edu, tichitsvaga Mwari kuti Mwari, zvino zvatamira paJorodhani rokuti tiyambuke tipinde muchipikirwa chenyu kwatiri serudzi, senyika, tidzidzisei nzira dzenyu kuti tozvifambisa sei. Tinodzidza seiko? Tinodzidza kubva pashoko raMwari. VaHebheru 4:12 rinoti izvo shoko raMwari ibenyu uye rinoshanda uye rinopinza kwose kwose. Hanzi rinonopinda richipatsanura ndangariro nomweya, richinopinda pakati pemabhonzo nemongo, richizonzverazve ndangariro dzepfungwa nezvinoda kuitwa nepfungwa. Saka shoko raMwari ndo rine chokwadi chekwatiri kuda kuenda. Kana tikatsvaga dzimwe nzira, nokuti tine shungu dzakawanda, tinenge taisa mutemo waMwari mumaoko edu. Asizve vanodaro havabudiriri. Mwari vanoratidza kuti vane shungu pamusoro peZimbabwe. Handidi kunyanya kutaura ndakatarisa kuti averuzhinji tendeukai. Ini Mwari vakanditaurira. Vakativo, kurudzi kwenyu, vanhu vokurudzi kwenyu vakaenda kare vaiva vavengi vangu. Saka imimi mukasagadzirisa nzira dzemadzibaba enyu, kureva vokurudzi kwangu, pandinodzoka kuzotora vatsvene, kunyange muchinamata hamuindi neni, munosara nokuda kwokuti muri vaya vandinoti ibvai imi maworkers of iniquity, handina kumbokuzivai. Saka vamwe vedu tinoti ndogotadza kuzikanwa sei nezvandinoita mukereke? Hazvinei nezvaunoita mukereke. Handiti munoona kuti Mwari mwoyo wavo unochemera vanhu vari kunze, ngavauye pasi pemapapiro avo. Zvinoitwa chete navatsvene tichinamata. Uye Zvinoda kuitwa naMwari muZimbabwe, havana kungotsamwa nokungotsamwira isu, vakatsamwa nzira dzamadzibaba edu. Ndopokuti kana tikatadza kunzwisisa, tinoramba tichiita shungu kune vanotonga, shungu kune vatisinganzwisisani navo. Asi shungu dzatiinadzo inhaka yatakatosiirwa nemadzibaba edu vakamukira Mwari. Nokuti kana mamukira Mwari, munonge muchitaura kuti tisu tiri kuvhura suo renhamo. Muri kuzvivhurira suo renhamo. Ndozvinotaurwa zviya kuna Malaki kuti kwanzi ah, Mwari takambotombokutadzirai chiiko chaizvo izvo. Zvokuti Mwari vakati ko muzvegumi hamuna kundiunzira zvegunzai zvegumi kumba kwangu. Iyo ndeimwe nyaya asi kuti mukutadzira Mwari kunonzi hanzi mashoko enyu anga akakora akasimba against me. Munoziva kuti pane chimwe chinhu chatakashamisika tichinamata musi uno. Mwari vakati munomboziva here kuti imimi tsika yenyu kuti muone kuti Mwari vanoona zvinhu zvose. Zvikanzi kuti tsika yenyu imi vanhu vekuZimbabwe kunyanya kana munhu akafa mose munofarira kutaura kuti akazodai akazodzidza akazodzidza akazoita mari akazoshanda nanhingi akanoshandira bazi iri. Zvikanzi zvese izvozvo zvine legacy youmwari here? Hapanawo here anogona kuti uyu munhu akashandiswa naMwari kuita ichi, akazoshandi Mwari akamushandisa akamukuita icho, Mwari akazomushandisa kuita icho kusvika paazo paazopedza nhangemutange yake. Zvikanzi kana mukadzidza kudzidzisa vanhu kuti parufu hapasi pekutaura madhigirii, haana legacy madhigirii, zvaingova zvake zvokuzviimpruvha iye, asi wakashandiswa naMwari sei? Ndikabva ndafunga kuti vazhinji vedu hatina chokutaura tikasataura dzidzo. Hakuna zvaakaita. Vamwe vanhu vazhinji vedu muZimbabwe vakadzidza ndo vanhu vanomukira Mwari. Vanoda kuratidza kuti kuti wakadzidza stereki, spirit of knowledge inovabata zvekuti zvaMwari zvee hakuna kuna vamwari vakawanda, haasiri iye Mwari woga, asi Mwari anenge achizvinzwa. Pakufa kwavo Mwari anoda kuti mutaure kuti uyu munhu uyu haana kushandira Mwari. Hapana legacy. Wakashandira Mwari, wakapiwa basa rekuita, akaita. Hakufanirwi kupiwa mbiri kwaari. Mbiri inofanirwa kuenda kuna Mwari kuitira kuti vanosara vagodzidza kuti kunonzi kushumira Mwari chii. Nokuti zvatiri kuita iko zvino kutungamidza chindini kuti hamuoni vananhingi, hamuoni vananhingi vakaita zvakati, honai musha wavakasiya. Ko misha mingani yatiri kuona kuno kwatinogara kunana Florida inongoeredzwa nemvura? Saka hapana legacy. Kana akaita PhD kana matatu zvinongosara zviri zvi vana vake vanogara nhaka here yedzidzo iyo? Havagari nhaka. Mwari vari kuti ipai mbiri kuzita rangu vanhu veZimbabwe. Regai kutsvaga mbiri yechitsiga. Mbiri yaMwari inotsvagwa seiko? Inotsvagwa kana tichiti uyu munhu wakazadzisa zvaakatumwa nokuti paakamira somudzidzisi weshoko wakaenda kwakati Mwari vakashandisa ruoko rwake. Munonzwa kuti kwanzi minana mizhinji yakaitwa kuburikidza noruoko rwaPauro, kwete naPauro, yaiitwa naMwari, Mwari vachishandisa ruoko rwaPauro. Saka isusu panofa munhu ngatichibvai mutsika yokuti hamuchiona, honai kofini ravanaro, honai chikafu chadyiwa. Hazvina kana nebasa nokuti vazhinji vedu takatapwa pfungwa nemweya weself wechindini. Ndaka, what is in there for me? Chii chakaitika? E, vanhu vandiona here kuti ndini chaiye? Ndozvinoitwa vakadzidza kaizvi. Zvese izvozvo hazvina basa. Mwari vari kuti dzikai kubva pambongoro dzenyu dzamakagara dzamunofamba makasimudza musoro setwiza muchiti isusu tisu, mopfugama kuti zvino nyika iyi Mwari yamuri kuti maakushanyira tinoibata sei? Haisi, hatisi panzvimbo yokuti tinoti toda kuti nhingi abve, nhingi afe, nokuti iwe unoti nhingi abve, nhingi afe, ndiwe ungangofa nokuti une zvivi zvokurudzi kwako zviri kukutevera. Zvinokupa mweya wokumukira, zvinokupa mweya woruvengo, wokuti unoona kuti muZimbabwe munovira neshungu nehasha. Mweya wokuzvininipisa ndinofunga ndiwo waitsvagwa naMwari patakafambiswa murenje re40 years, uchiri kushayikwa. Munoziva here, ndakaratidzwa rimwe zuva muhope, ndobva ndatorwa ndikaiswa kune imwe chechi yekuZimbabwe ine mukurumbira chaizvo. Ndonziwo hanzi, "Uya uzopa uchapupu kuchechi kuya." Ndaenda, ndagara paya, ndonzi, "Ah, kana danho rako rauya, kana nguva yako yauya, wodini? Wotaura." Pandakasumuka paya zvacho, zvandatanga kutaura, ndikabva ndati, "Hanzi naMwari, imi vanhu vomuchechi muno, panoitika rapture, panoitwa kubvutwa kwavatsvene, imi hamuendi, hamuendi. Vanhu vese vaenda kuchechi ino havaendi. Seiko?" Ndo zvinonzi naMwari, tendeukai, nokuti vamwe vedu takaenda pasi pevafundisi vanga vari mhumhi, vari nyoka, vasiri vanhu vaMwari, tikanopfugama tichinamata, tichivakudza, tichivapa mari, tichiita zvose zvaiitwa muchechi, asi zviri zvinhu zvinonyangadza Mwari. Saka Mwari vachiti titendeuke panguva ino, nokuti vakuda kuita chinhu chitsva muZimbabwe. Tonzwisisa kuti chitsva chavanoda kuita chakasiyana pamwe nezvatinotarisira. Nokudaro vamwe vedu tinofunga kuti tinozoona Zimbabwe itsva yacho, tinoikuta nokuda kwekusanzwisisa chiga ichi chokuti tendeukai. Tarisai mhuri yokwenyu. Vamwe venyu munenge muchida kuti tisu vananhingi, asi munoziva kuti izvo makatsika muropa revakunda verudzi rwenyu kuti muve zvamuri. Nyaya iyo, kubudirira kwenyu kunonyangadza nokusemesa Mwari. Vamwe vanotungamirira, whether makambani kana mabasa avari, nokuda kwokuti vakachekeresa vana, vakachekeresa hanzvadzi, vamwe vakachekeresa madzimai. Izvozvi tinoona vanhu vakanachekeresa, ha, vanhu vekuHollywood, ndo zvakaita Hollywood. Isu tinayo Hollywood mudzimba dzatinobva muZimbabwe. Mwari vari kuti zvatinoona zvinonyadzisa zvokuHollywood izvozvi, zvokuti vananhingi vakazodai, vakazonodii, vakaita ungochani, zviri kuitwa mudzimba dzedu dzatinobva. Asi kuitwa kwazvo ndekwokuti vazhinji vedu chinhu chatakagamuchidzwa nemadzibaba kuchinzi bata mushonga uyu kuti ugokusimbisa. Vamwe vakapiwa uroyi. Mwari vanenge vachiziva kuti zvauri kuita izvi hauna kusarudza, wakasangana nazvo nokuda kwemhuri yawakapinda. Saka vari kuti, "Ndipe hezvo kuno, chindipa ini ndikupe upenyu. Pandinoshanyira Zimbabwe, ndikuwane uri pakuchema nokuzvizadza madota, uchiti, 'Mwari wee, ndiitirei nyasha.'" Kana tikasimudza musoro setwiza titi, "Aiwa, vana nhingi ndo vanofa," ya, vachazviona, vachamuona Mwari, ende vachamuona. Tingashamisika zvikuru. Dai tawanirwa nyasha dzekunzwisisa, nokuti kudarika kwedu kuri mumweya wedu, kumwe kwakanopfakama mundangariro dzedu, kumwe kwacho kwakapfakama munyama yedu. Saka munamato watinoita ndokuti, "Mwari, pane here chiri mumweya wangu chinogumbura mweya wenyu? Pane here chiri mundangariro dzangu chinogumbura mweya wenyu? Pane here chiri munyama yangu chinopokana nemi?" Muchazoziva kuti Mwari vanokudza kuti, unoziva kuti vanhu vakafa mumurudzi menyu mese ndimai vako vaiuraya vanhu? Unoziva here kuti vanhu vakafa, vakafirwa nevarume, chirikadzi dzose dzinochema pamberi paMwari? Mumhuri yokwenyu mai vako ndo vaichekeresa varume vacho. Wozoona kuti wakatakura ropa ravanhu mumaoko, asi unenge uchiti, "Ndinonamata ini, ndinonamata. Haa, kana Jesu vachiuya tinoenda." Izvozvo ropa iroro rinochema against you pamberi paMwari. Uye pane toda kuti titotendeuka muZimbabwe, nokuti vamwe vanhu, mamishinari vakatiunzira shoko, vanga vari vavengi vaMwari. Munoziva here kuti murume wakaita saDavid Livingstone wanga ari muFreemason, asi kuAfrica wainzi missionary? Shoko raaipa, iye akapleja mwoyo wake kuFreemasonry, shoko raaipa kuvanhu vatema nderei? Zvinoreva kuti nheyo dzaakatsira iye muAfrica dzanga dziri contaminated. Saka vanhu vanotenda kudenomination yaakabva nayo iye vanotova necontamination iri mavari zvokuti panodiwa kutendeuka. Tozonzwa vana Robert Moffat kunana Kurumani vachinzi havo havo vanga vari vafundisi, wozoti aiwa vanga vari mafreemason. Havana kunge vakasiyana naCecil Rhodes naHenry Morton Stanley. Saka zvinokuudzai kuti dzimwe chechi dzechimishinari dzakatipa nheyo isina kunaka. Ndosaka nyangwe tozosimuka tichiti tiri mapentekosta, takatomira panheyo dzakaipa. Saka panoda kutendeuka samadenomination, panoda kutendeuka semapentecostal movements, nokuti takabuda muchizvaro chakasvibiswa, takaburitswa muchizvaro chakaramwiwa naMwari. Asi tikanzi aiwa ndochokwadi, ndovhangeri, chipfeka uniform, zvakakwana. Kana zvichinzi kutendeuka, tinotofanirwa kutsvaga Mwari nomwoyo wose, nokuti vazhinji vedu tinofunga kuti takatosvika. Hatina kusvika. Tine zvinhu zvinochema zviya zvaitaurwa Sauro kuti kana wanoita wabayira Mwari, wanoita kuda kwaMwari, ko ko makwai ayo anoti bherere bherere kumashure kwako chii? Tine zvinhu zvinochema kumashure kwedu. Saka Mwari kana vachiti ndoda kuuya kuZimbabwe, ndoda kuuya ndichikuitirai zvakati, vari kuti makambonzwa here imi mukanzwa kuti izvo kuda kuna vasina kumboita maboyfriends kana kuti vanhu vanofarira, ukanzwa kuti anouya kana musikana ari kuuya, nyange mukomana asingagezi unogeza kuti vati angovhara vharawo. Musikana yangu asinganyatsogona kutsvaira anoedza kutsvaira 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 nokuti wanzwa kuti kuti ndiri kuuya. Promise. Ndo zvimwe chete izvo naMwari. Vari kuti kuZimbabwe, ndiri kukushanyirai Zimbabwe. Gadzirai nguo dzenyu dzichene. Regai kutsvagana nezvekuti mupolitics ndiyani wakaipa, ndiyani wakadai. Kubvisa munhu mupolitics kuna Mwari hachisi chinhu chinorema. Ngatiregei kubatsira Mwari. Mwari vaite kuda kwavo. Isusu titsvage Mwari kuti Mwari pamunouya nguvo dzedu dzinenge dzakachena here? Tinenge takashonga taka, taka, taka zvokuti tinogona kusangana nemi here kuti tigopinda mumazambara amunoda kuunza muZimbabwe. Zimbabwe inoda kusimudzwa naMwari zviro kwazvo, asi tinofanirwa kunge tofanirwa kunge tatendeuka kumaaretari atiinawo aya eurombwa, nokuti vazhinji vedu hakuna iko zvino mutoona notusikana tudiki diki enze he ndine jira ndire manjuzu. Saka wofunga kuti Jesu anouya murugare une zimwise renjuzu, wakadyisa murume uchino kuti vanhu havazvizivi. Ndo zvinhu zvinonozonoburitswa naMwari. Zvino Mwari haasi kuti izvo ndoda kunyadzisai, uri kuti tendeukai, nokuti vamwe venyu zvamakadyisa varume makapiwa nanamai venyu. Saka zvinhu zvawakangopiwa ukaita, Mwari vane ngoni kuti ndoziva kuti wanga usingadi, wausatozviziva kuti zvinorevei kutendeuka, nokuti anodzoka mwanakomana waMwari. Kwete nokuti zvekuti kwanzi zviya zvokudzoka zverapture, uri kutongodzoka kuzoshanyira Zimbabwe, ende mukushanya imomo vanenge vakapesana naye vaya vane maaretare avo vanoti haisu hatibatiki tiri vana chamangwingwindo, ndivo vanozosangana nehasha dzake, nokuti ndopachafiwa manje navanhu. Iko zvino ngatichenjererei vanhu vanoda kuunza shanduko munyika nezvechitsotsi, vanenge vakarunzirwa nenjuzu, vanenge vakarunzirwa namasvikiro anomukirana naMwari. Munachenjerera nokuti chenji inogona kuuya iri artificial, iri counterfeit yaSatani, yokuti unoda kuramba akabata Zimbabwe kuti isambobuda. Saka vanonamata ngatinamatei, ngatitsvagei Mwari, uye vanhu vasingafaniri kufa ngativanamatirei kuti vasaparara nguva yavo isina kukwana. Ndozvandandichida kugoverana nemi. Ngatinamatei Zimbabwe, ngatirambei tichinamata, tiyambuke, tisaneta maKristu, ngatishingei kusvika taona kunaka kwaMwari. Hezvo Mwari vanovimbisa. Vimbiso yavo ndeyekuti ndiri kuuya. Chikomba chiri kuuya kumwenga. Ari kuti ndiri kuuya kwamuri Zimbabwe. Kudiwa kwakadai naMwari. Zvinotoramba here takapfeka mhapa namadhumbu zvakasviba pamberi paMwari? Iro shoko raMwari richigona kutichenesa. Handei kushoko raMwari. Kutinde pamuponesi pam, pam wedu Kristu pamuchinjikwa kuti ndauya ndakashata, mwoyo wangu wakaipa, ndigadzirisei Jesu. Ndinoda kuti ndinamate newe. Kana uchida kuti Jesu vakugadzirise, ndikubatsire kunamata nokuti nguva yatiri yakaipa inoda kuti ugadziriswe, inoda kuti iwe uve munhu wokuti wakamira apo vanhu vanozo vanoona chiedza chaMwari. Takaremerwa zvatakadai even takatizira kumba kwaMwari hatina kudhila nenyaya dzoruponeso. Takafunga kuti kungopupura kuti Kristu zvakakwana. Ruponeso runoreva kuponeswa kubva kumadzinza, kubva kutsika dzemadzibaba. Ndosaka vamwe venyu aya hatidi zvekuti kana ukataura nyaya iyoyo madzibaba edu hatokonana, nokuti wakagarwa nezidza rezidhimoni rakakusunga nemazango awakaiswa uri mucheche pakuberekwa. Mazango iwawo izango rakakusunga, rakakubatisa, rakakubatanidza negehena zvokuti hauna upenyu kunyange uchirarama iko zvino. Saka kune kuno mutauro, kune language yevakasungwa, kune language yevakasunungurwa. Saka ndoda kuti tipinde mulanguage yevakasunungurwa. Ngatinamatei. Mwari wenyasha, tinouya nokuzvininipisa pamberi pechigaro chenyasha. Takamira muropa regwayana, iye Kristu wakabayirwa nokuda kwemhaka dzedu, iye wakazova mercy seat, chigaro chengoni chinoerera neropa rokuregerera. Tauya isu semhuri yeZimbabwe, tauya kuzochema kwamuri. Makativimbisa kuti muri kutishanyira serudzi, senyika. Zvino dzimba dzedu dzakasiyana siyana, vamwe vakabata icho, vamwe vakabata icho, tichitsvaga kurarama nokutsvaga masimba nokutsvagawo kuzikanwa munguva yedu. Zvose izvi zvimwe zvacho takazvigamuchidzwa nemadzibaba kuti kana ukadai ndokuti utonge kwaunonoroorwa, kana ukadai ndokuti usanetswa nomukadzi, kana ukadai ndokuti ugozikanwa, zita remhuri rirambe rakasumuka. Vamwe vakatojoiniswa Freemason vanga vari vatungamiriri nevauyi vakauya vachitapa nyika, vakavapa masimba, asi masimba iwayo anga ari masimba erima. Mwari, nhasi tinopupura kuti even vakati tatumwa naMwari kuzokuparidzirai, vanga vatumwa kuzoisa nheyo dzakaipa. Vamwe vedu nhasi tinotadza kunzwisisa kuti sei chiKristu chedu chichingotatarika ndokuda kwenheyo. Asi Mwari, tauya kwamuri kugomo renyasha, tiwanirwewo ngoni, tiwanirwe nyasha pamberi penyu. Regererai henyu Mwari mungoni dzenyu, mutisuke neropa regwayana, ticheneswe senyika yeZimbabwe. Mwari, maaretare evanotungamirira nyika vanenge vakaudzwa kuti batana papa kuti vanhu vasati pwee kwauri. Mwari, itai nyasha, itai nyasha, muzarure maziso evatungamiri, muzarure maziso evatungamiri vedzimhuri dzeZimbabwe, muzarure maziso emadzishe. Mwari, takakutadzirai makunakuna, takakutadzirai muutere hwakaipa, takakutadzirai muzvinhu zvatakasarudza. Nhasi tinosumuka, anonzi munhu, munhu ane mari, kwete munhu anoda Mwari. Munhu anoda Mwari unzi une chii? Asi tose tinofa tichizvisiya. Takashandura ukoshi hwezvinhu tikaisa kukosha pazvinhu zvisina kukosha. Imi Mwari mega ndimi munogona kutitsaudza muchitidzora. Tishozhonodzei, mutidzore Mwari kutsika dzokutya Mwari senyika. Tikutyei, tikutsvagei. Ini ndinonamata ndakamirira rudzi rwokwangu neropa rokwangu kuti Mwari, pamunorangarira vanhu venyu, musakanganwavo verudzi rwangu, musakanganwa imba yangu. Musakanganwa zvakabva muchibereko changu, Mwari, asi kuti muvandudze, muite nyasha, muite ngoni, Mutsvene waIsraeri, mudzikinure, muregerere kudarika kwose, muzarure maziso omunhu womukati. Vamwe vedu maziso edu akazara ruchiva, saka mwoyo yedu izere ruchiva nokuti maziso edu ndiwo mahwindo, ndiyo nzira inovhura kumwoyo wedu. Naizvozvo tinoona sokuti kubata vanhukadzi tichivachinjanisa semadhirezi ndiko kugona, ndiko kuita murume. Asi hakusi kuita murume, kuita hando yakakachigwa nekuti hatizivi zvazvino, hatizivi kuzviparadza kwatinoita nesarudzo idzodzo. Mwari tiregererei. Rangarirai Zimbabwe pazuva ranhasi. Tinonamata upenyu hwaSongezo Shavangu. Tinohuisa pamberi pechigaro chenyasha. Tinonamata takamira samaintercessor kuti Mwari itai nyasha. Mwari mungoni dzenyu rwiraiwo upenyu hwake. Mwari vanoregerera paakadarika mukuziva nomukusaziva imi Mwari muratidzei ngoni mupeiwo another chance murwire mweya wake. Mwari wangu tanamata nokutenda Tanamata kuzita renyu, tadaidza kuzita renyu. Tinokurudzira kuti mumwe nomumwe kwaari agone kukumbira ruregerero uye kuti naizvozvo tinokumbira Jesu, huyai kwatiri munyasha, murugare rwenyu, mutipewo donhodzo renyu. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Ndinoti muropafadzwe. Ndinoti muve nenguva yekunamata yakanaka. Ndinoti mutsvage Mwari nokurevesa kwose, nokuti Mwanakomana waMwari ari kudzoka. Achidzoka, anotarisa tese kuti takararama upenyu hwakaita sei. Anotsvaga kuti titsvage kururama mune zvese zvatinoita, tifadze zita rake. Mwari vakudzwe. Zimbabwe iyi tinoida, asi Zimbabwe inoda kunamatirwa. Madzimai woye, ngatisimukei tinamatire nyika yedu. Tisamira kusvika takunda. Hezvo munoona kune vanoda kuzoba tsapo dzemari, kuba zvemari zvenyika. Idzo njuzu idzodzi dzinosumuka dzichida kuti dzigopa vanhu masimba, masimba asiri aMwari. Zvino mukunamata tinoramba Hutungamiriri kwatinoenda uko hunenge huchirunzirwa kupiwa mazano nevanogara mumadhaka munhope pasi pemvura. Tinoramba mabasa aQueen of the Indian Ocean tichitaura kuti tinogadza Kristu saMambo naIshe. Ngaauye seshumba yaJudha munyika, ngaauye somutongi, ngaauye somwanakomana waMwari. Tigoona rugare munguva ino nokushanyirwa naMwari muzita raJesu. Naizvozvo Mwari wokudenga akuvhenekerei nechiso chake, akuitirei nyasha, akupei rugare nokusingaperi muzita raJesu. Amen. Tinotenda nyasha dzakadai. Haleluya.